Ndaneta guys, yo yo. Apa ndiri kubva kupi? Ndiri kubva kwaBasco. Ndakaperekedzwa namama kubva kuma 10, 11, 12, 1, 2, 3, kono 4. Because guys for the people. Ever since I was born, handisati ndamboona chinonzi funeral. Nhasi ndazochiona. Masoseji anga achipuhwa vanhu munhu kusvika waramba indati handichamadi masoseji kupuhwa here rora yose yemuyekera yeiye mukana zvakaita kandistyle chimonerere chese chakunzi mundiro kichu nhasi vanhu vanozvigwa vanohwa mudumbu vanhu vanohwa mudumbu apa kuti ndizive kuti ndaguma ndava kucatering yekuyekera ndakutotamba nevanhu vecatering yesiteti tata mabestis nda imi ndatobvawo kuvillage ruware kwandachibatsira ndikanotanga kucheka mati ndasikazi kuti domasi inogwadza kucheka kudaro ndarwadziwa ndikambotiza ini ndikambonyebera kuti ndamboenda kumota ndarwadziwa muti wedomasi unogwadza vanhu vamwari ndasingazvizivi tichipedza ipo chimbonotamba ndikambonzvenga ndikanombonotamba tikadzoka tikanzi ah, ko watitiza zve ndikadzoka ndikaita zvemaunya nemakirosi ndazosiya vakuita zvemacabbage ah ndakuti vanhu vanonoka because munhu wazonosvika nechikopokopo izvozvi kwazinata ndokwaasvika nechikopokopo achibva kusvika nechikopokopo kwazoinda vanhu mota dzandotora ikoko obvious dzestate vanhu vajehovha kune mazimota kwakaitwa matende nematende makumbo angu isa achagoni ndanchimiramira kuti ndichidaka kuti ndizoti kuti womafriends nevanhu vanenge vachiyekera ndichida kuhwisisa ndakwana kwana ndichitotaura ndakuinda zvikana madam eve dedzei ndadangwa ndakugeti vanhu vajehovha zvikanzi come and take food ungaendi vachibatsira paya uzoinda here usina kudya ndikati a ah, ndanyara ndoda kumanya kumba kwanzi chii namai vanhu ndasiya ndisina kurayira muriwo kuti mogozobikei chiregai ndimanye ndidzokere asi ndofunga kuti vakwati kutoita purogiramu inototanga izvi dzakuma four hamene kuti vanopedza nguva maybe kuma six i don't know saka izvozvi zvimene ndikuratidzei ndapuwa chikafu ah, sorry handidi kana kuona sausage masausage munhu anga achipuwa pisi even uri povho uri chii sausage yange yakadai ndakanganwa kutora pikicha dhairi yamwe yacho yazouya chikelaiti chekera chiya chinenge chiri chiti chiri mushopu ndochanga chipuwa ndikati evo ina ndichadi dhaiti yangu yaicha yakukanganisika mira zveoni muchagopikei muchagopikei ini ndati ndoyekera madam leader of the yekera guys mina zve ndokokufonera sei vana vasati vatanga kudya izvozvi ka vana vasati vatanga kudya Tarirai muone guys. Uyu mazinyama aya mazimwemwe. Ndapuhwa yekere. Ndadamwa ndava kugedhi. Nesindiketi dzangu dzandaitamba nadzo tichiyekera vanhu vauya vanobika because venyu imimi kunoka mose munobika. Inhema dzevanhu kuti hanzi vanhu payekera pagupu panhu panonzi chii? Oh, ndozvangu zvandapuwa ndazvishandira zvezvi. Ndacheka madomasi nhasi kusvika Mwari vati huyai makumbo angu achi ndazo ndakuinda svika namurume nashefu wacho mudanei futi adzoke ndadzoka zvehwepiri ndakugedhi pecatering zviva handiti catering haisi kuitwa nevanhu veruware oh. catering izvi ndobva vanditi mudanei adzoke ndabva ndapuwa izvi ndobva zvanzi zvendafamba ndafamba ndatofamba ndakadai nechikelai changu ndichoinda zvikanzi dzoka futi ndikati ah zvaita sei ndadzokazve iyi guys iyi but usadya chikafu changu washi aizi hembe rako harichaiti usadya chuu oh. Aiwa ndashanda ndashanda nhasi asana ndamboshanda mushando wakadazvachito ndanzwa kufara kuti at least I did something kungoti zvinhu zveuyu zvinonetsa kamuzu unozonzi bvisai mavhidhiyo kabudisa mapurisa masoja nemachii unenge waripo papo oh. matende edhavhu ah, kuita kubva kuchiri kudai mudzokere ah, ndidzokere asi ngoda kutoita ndanoona ndanoona umonga acho nditi chimbomira wazosvika anziwa chikopokopo chasvikira kwazinati kwanzi kuno hakuna kunolendeka ii ndadzoswa guys ifuneral yatatainda ii ndini munhu wanga achibatsira kuekeredzi chirega angibate nemaoko angu ndingagodii ndeyangu zvenyama ye1 2 3 4 5 6 semunhu wacheka matomatisi Ndadamwa ndava kugeti. Kana ndindoga, ndindoga. Akana kuzvikwanisa chaiko. Ndangoti muda kubatsigwa nei? Takabvunza because ndachiona nguva because team yainge isati yasvika imwe ndofunga. Saka ndabva ndaona madhaya achimenyera mira achase ndikati muda kubatsirwa nei? Ambozviona. Ndanchisuka matomatisi, ndamasuka matomatisi. You know me when it comes to kusuka chekubika. Ndamasuka ari 4 4 because anga indirwa nedishwash here. Saka panzi madomasi adi kuindirwa nedishwash. Ndamanya kuti asi ndichavhunika gumbo ndikati gandi ndimasuke ndirini ndisuke kwete zvekuseka. Ndakapedza ndikanosuka makerotsi ndikapedza ndichita kusokota kwete mbichani. Ndamasuka ndichipedza svika ndichigara uchibatsire matomatisi vanhu vavo vanga vasati vasvika vamwe vanhu vamwari tacheka domasi. I deserve this. I deserve madomasi. Saka yemadomasi andiri kukuudza haana kukosha. Ko ini zvandiri kukuudza ko zvandinaimi ini ndiri kumuudza zvandaita pafuneral yegamba igamba guys handasana mboenda panhu pegamba. Chibatai muchagobikei kwakwanzi ndiuye ndikuudze kuti bikai chiine chakabaka. Apa ndaisirwa mapisi mangani vasikana kuzvikwanisira time time pazvinhu kwakanaka. Musatya vanhu mukasvika panzvimbo mukaona vachimanya-manya vachibuda mumazirori makuru neikira tatoita mafriends atina. Aiwa ndogokupa sei ndindashanda 1 2 makebheji ari pamusoro peimwe nyama. Ndapuwa chipunu ndaisepi ndikuratidzei kuti ndandiriyo. Sarya Nondodya nyei. Uya kunewe. Ndimbozvitarisa. Uya. Nhasi, nhasi vanhu vemuwari vose. Hakuna nhasi vanhu vemumavhileji mose muno. Vanhu ndoda kukuudzai chokwadi ndo inenge iri nyaya. Nekuti apa kuri kuiswa pichi yestage nemamaiki ka ndo ariko. Hanzi vanovata nhasi. Saka ivo vari kubika zviri kudyiwa masikati nemanheru. Vanhu vecatering iyoyo. Nhasi dai ndandiriko ndaibva ndichisingachagoni. MaKG 2 andakaruza anga achidzokera 10. Mafriends angu kandanda. Toita friends. Me. Vapika. Kunaka. They can cook these people. Avandipakurira. Zvikunaka chechidya zvedu. Nenyama beef. Zviri sei? Munyawo ndo Zvinaka. Amunyu catering zveko usazoza munyu wakawandisa. Tiwe beef yacho. Wauraya mombe here? Handizivi zvangauya zvichidzika rori guys rori. Saka unoikwa zvimakamba. Nawopedza. Anongotora zvidyiwa. Totore zvidyiwa. Imagine kuti moyo wangu wagwadza. Moyo wagwadza. Vasikana vanhu vekuketaringa. Kazongokona kuchinja manhamba ka. Those people should be my friends for the rest of their lives. Nyama iyi ndiye kuryisa dai matobika rice. Manheru apina bikwi chinhu. Hana mama musatisira. Wawa. Mama ndivo vangachidya chingwa nemasoseji. Vanhu nhasi vanongwa mudumbu. Masoseji. Uchingokwana paunga uri. Vanhu vaJehovha, I'm telling you. Imagine kuti uri kubva kurufu asi une chikafu chakaita sechichi. Hagai ndiziryire. Ndozoruza mangwana. Mangwana modzokera. Kuiti? Ndingatodzokera zuva rovira. Ndobata mamwe maoko. Ndingatodzokera after an hour. Kuti ndazovaona vanhu vacho varipo. Saka vatidzokere. Unoda? Kune vanhu. Nemasoja. Mapurisa. Tichikatoyo tichilaiwe tiende kudzokera.